taburuka tinenge taburukira nechekuzasi mbijana tinenge taburuka nechekuzasi ai kurasika hai ndandisina kurasika foni yangu donhamuka ndandisina kurasika pane pana ndakamhaka pandakaona so ndandakabatirira ipapo kuti ko handichapaoni paripi ndazopaona ndani kupedzisa idini nedzaadhamu usarashike pedzisa nedzaadhamu tichitsvaga adresi maona maranda mavo mutaundi marararimo mutaundi nenge ndaburukira kurestereki ndokwa ndaburukira ya apa ndo pana ndakataimira apa ndakapatarisa apa pandotengesa mavegetables apa ndikati apa pandotengesa vegetables apa ndo pandofanira kuburukira ndinenge ndaapadhuze hamwe ndazorasika ndikaburukira kumashure okusei ipapa pamavegetables apa ndo pana ndakatarisira ipapa guys, ndashika guys, address ndaiona kuchikutika kuna address 147 Alaska. Bomira guys, ndarashika panapa. What's going on here? Kuma namba yapa ajambira sei. Asima mwari kusaidu. Kuma namba ajambira sei. Ni 157 guys. 157. Saka 156. Saka 155. Somewhere papa guys. What's going on? I don't know mira pano. Guys. Regaini mbofonera murungu. Namba yacha wisiki. Gani mbofonera murungu.